Imi ndozvakaita zvinhu zvacho zvakangopindana pindana. Hakuna munhu asina basa. Ndichitokuona kudai so izvo izvi utori murungu wangu, uri bhosi wangu. Handiti wavhura vhidhiyo rangu, wateerera, waise like, waisa comment, saka uri murunguzve. Pasina iwewe hapana ini. So nyaya iripo ndeyekuti hama dzangu, hakuna munhu asina basa. Nhasi uri murungu, pandichauyawo kushopu kwako ndichitenga, ndava murungu wakowo. Pandichakwira kombi yako uchinditakura kubva kumabvuku kupinda mutaundi, ndava murungu wakowo. Pandichauyisa kamwana kangu kuchikoro chako kuECD papreschool yako iyo, ndaa murungu wakowo. Pandichauya kuzohodha bhero rako kana kutaimira paunenge wavhura ndotenga, ndatoita murungu ipapo. Pandichapinda mubhabhashopu mako ugondigera musoro, ndaa murungu. Pandichagadzirwa musoro imomo, pandichauya nemudzimai wangu nevana vangu musaluni oro mubhabha mako, ndava murungu wako. So ndiri kuona kuti vanhu vakawanda muZimbabwe taavarungu. Iwe uri murungu wangu, ini ndiri murungu wako. Saka ukaranga ukanyatsa kurangarira masoko andiri kutaura aya, uchaona kuti hapana munhu asina kukosha muupenyu hwako. Munhu wese ane chekuita muupenyu hwako. Saka language yekuti handina basa nemunhu ngaitame zvachose muupenyu hwako. Usataura uchiti hauna basa nemunhu. Munhu akakosha, une basa nemunhu iwe. Umwe anotobva kumashopu akabata lofu rechingwa, asi achiti handina basa nemunhu. Pakabikwa chingwa ichocho anga asipo. Plastic racho rakaiswa chingwa haazivi kuti rakabvepi, but mhinduro yakazara ndeyekuti zvese izvi zvakaitwa nevanhu. Saka une basa nemunhu. So panguva dzino ndati ndimbosenda meseji iyi imbosvika kwatiri, uti kana uchiona munhu, munhu wese akakosha. Ende kana ukaona ndichitobudisa vhidhiyo kudai, kutokutembai kuti kunze uku kune varungu vanoti ndikaposta vanovhura, vanolaika, vanosheya, vanokomenda. Varungu, Mwari vakukomborerei, Mwari vakuitirei zvakanaka. Muri chidadiso, ini ndokukoshesai, ndinokoshesa munhu wese. That's why ndichizowandira kuzvinhu zvemweya, nokuti ndinoziva kuti munhu mweya. Genesis chapter 2 verse 7, Mwari vakaumba munhu neguruva revhu, akafuridzira mweya weupenyu mumhino dzake, munhu akava mweya mupenyu. Munhu mweya. Ndinowandira kuchikafu chemweya nokuti munhu anoda kufidwa. Matthew 4 verse 4, munhu angararami nechingwa chete asi nesoko.